Iyo, tura utasai ndo bate china ngilaba. China. Umechira mkabu kimwe. Ya hebu kuchena bana. China wa. Iyo. So na China. Hanzi ya ura baro. So ndio kwa tuwe. Ya black chele. Yeah? Sasa ngari pa kuda naona waje. Wezi kudewa hapa. Kuda iwe bapo kuda torwe picture manje. Kuda. Avanzo. Mire. Kuda ngaba. Awandiza mbeo. Ndio pakuru na ngani. Unaweza ndo pakuru. Yeah? Ngakupakura Pakura kachembera. Mamangu ini. Ndoma ndogarama. Ndoma ndogara. Ngakupakura wani sasa. Mapati. Vani veze vari pazava. Do vandowirana weni. Ambo wana kupakura sadza mbamai. Ndakupakura sadza mumba mangu muno. Iri sadza ndatobika. Pakuremda. Istopi. Remero ni sadza racho. Unazodoni za game. Kana nditi antikudaiwa. Unaitirwa zvakaitirwa. Ya brand. ya pakurira rendo zvako. Ari pakurira rendo zvake mwangu. Abikira mafia. Wakatuku. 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 Diabika sasa. Kuja hapo wakamona. Ndio muone. Ndio muone. Natakwana iri. Alapo. Ndio wakamona ile mdada. Kana shote. Hayo vanhu ngavadye kuda. Sabonga pesa udi. Bamura muri we. Ah, murugadzirwa stand. Zvapera. Zvokudya zvawanda. Kupedza ubatsira kuda ndamuchike ndinebata zvamubanda kupedza kuti kuda ukwanga ndere plate yangu anawa sadza ratadata tidye sadza matamirira masara. Imba inoenzi vakawandise. Mazarwa mambo. Ngati ndopinda timbo. Yasona aenzi vari masalati. ona vanhu mune masalati nechini. Marara todya nyama. Baba, zvandiri kutaura nirika. Chef John. Takabonona vambana nguva. Makabonona. Ana pakurwa na wakati. Takabonona. Alright. Ate mbotaura mwari kumberi mberi. Takabonona. Takabonona. Kuna vari kubika meno vari kuita zvavari kuita patata. Ine vadya nyama kwa mara Unodya kana gavarepo gava for reality Madeni pakuda. yes ngoma academic go l over Nasuri menzi wakuda. Auya kuzokutorere kuti uyaone kudhini kwangu. ayo ndauya ndega nini sinazive ndazode zvana dhedhe kwanze mwana auya kona chakati ndakatora chakati chandapiwa nadhedhe kwanze nyakadhola dhakaka ngoma wangu wokudaka so nandasvika kuzinzacho ndaziri kunonoka mira ichikubatsire wakatuku sadza rimwe iri Maswera asiyana. Sunga vanakuru vagara. Apa nhasi kunongodyira panapa lanje.
Boa. Gasuwe. Ah, pois não, suwe jeri kubuda mapombo. Suwe. Mvura yadaise unoda tombosiva yeni kombona tinache machipuse Mana zinu gazuwe. Wakumana ita pachikuru. Sauti yake.